This is my official Twitter account, which I will be using to communicate with you starting from today. Ndo official Twitter account yangu yalishandisa kutaura nemwi kana kucommunicate nemwi kutakisa nhasi. Uri weZimbabwe. 31 March ndi Comrade Bombshell vari kutaura, Comrade Geza. Tikukubirisai kuti munhu wose kubva kuPlumtree. In fact, haizi demonstration, tinoitizvo uprising. Munhu wese ngapinde mustreet. Munhu wese ngapinde mustreet. Right? Tikuda kuti Mnangagwa, Emmerson Mnangagwa, law enforcement agencies. Shatira kukumira Mutamba. Mpana iwe Mutamba iwe. Wakanditumira vafana vekuhomeside nema AK 4 masquad kuti vandiuraye ini. Mhosva yangu ndei. Mhosva kuti ndinoda kutaura kuti iwewe nemapurisa ako mugare zvakanaka. Ndio monditsvagira nema AK ini Mutamba. Kwana wazviwa. Kwana. Ndati Mutamba kwana. Saka apa ndiri kutaura kuti hatidi kunzwa kuti pane demonstrator arohwa, pana demonstrator akuvara. Because let me warn you guys, it's a wave, it is unstoppable. Saka kana musikaoni zvinhu on the ground, yeti mune chance yokupuwa intelligence nevakomana venyu vepeace kupusa kwenyu. Jere richakupinzai hamuri bude ana Mutamba. Mark my words. Uchishandiswa naye pasoni wako iye. Ndati mark my words. Regedzai vanhu vademonstrate because zviripo muconstitution medu.